vadikani nyaya iri pano chikurura majasi imunozviona sei? Makasungunuka kutinyorera kana kutiridzira kuti munofungei pamusoro penyaya ino? Tisati tapinda muchikamu chinoregai ndikuyeuchidzei kuti COVID-19 ichiripo imenyu. Ngatiregei kuramba tichidherera. Tiri kuona vanhu vakuita sevanokanganwa, vamwe vakugara vasina kupasana. Ngatiteererei mitemo yacho yekugeza maoko nesipo nemvura inochururudzwa, tichigarisana takaparadzana. Ngatipfekei mamaski edu anokwana. Mukaona mhino yenyu kana kuti muromo chimwe chazvo chisiri mumaski, aiwa mapfeka isiri yesaizi yenyu. Nguva dzese edzai kupfeka yenyu. Kana muri vanhu vakuru musapfeke dzekukreshi. Nai takudzokera munyaya yedu yatiri kuti chikura mumajasi, kuti zvakanaka here kusenza nemudikani wako kana musati zvenyu mawanana. Kana makawanana zvakanaka, zvinoendeka here? Basa racho rinofamba here? Harina kudhererana here? Harina kufungirana here? Vamwe vangati isi nemurume wangu tagara chaizvo. Imimi nemurume wenyu kana magara muchisenzana zvakanaka, kana kuti nemudzimai wenyu, tinoti makorokoto. Asi nyaya itiri kuti ngatibharurei tigoona kuti zvinofamba sei, nekuti yasvika kwatiri ichirakidza kuti pane kakukuunika. Dr. Kusena, munoiona sei? Hapana kakudhererana here apa? Ichokwadi maichisamba kuti idambudziko guru. Sekutaura kwatamboita pakutanga, tinokurudzira chaizvo kuti mukadzi nemurume vange vari pamwe chete kwenguva zhinji. Asi kana takuuya kumabasa, ndinofunga kuti kana pari pabasa, kana zvaitika sekuti vari pamwe chete, watungamiriri webasa iroro vanofana kuedza kupatsanure kana mahofisi avanoshandira vanhu ava, kuita kuti zvisabva zvati kumba muri pamwe chete, kubasa muri muhofisi imwe chete, panoshaya mukana wekumbootarisawo, kumbosunungukawo, kunenge kuchidiwa muupenyu hwemunhu. Chimwe chandinoona apa chikuru, ngatiti zvakafanana nemabasa edu edzidzo yepamusoro kumayunivhesiti uko, kune nguva dzekuti muri kutaurirana zvebasa zvinoda kukakira nenharo chaizvo kuti muzosvika pakuwirirana kuti takutora nzira iyi. Ipapo murume akaonekwa achipesana nemukadzi wake, kana kuti mukadzi achipesana nemurume wake, zvinogona kupfuurira kuenda kumba, zvinokonzeresa kumba uko. Asi apa tanga tichiona kuti vanhu vanga vachiisa ruzivo rwavo, mafungiro avo, kuti zvionekwewo nevanhu vese vanenge vakaungana mukutaurirana ikoko. Saka naizvozvo zvinoda kuti waya vanoshanda pamwe chete wacherechedza nguva yese nenguva yese kuti vari pabasa. Mashoko makukutu ari kutaurwa naDr. Kusena iwayo, kuti nokuti kana vachinge muri kukurukura nyaya yebasa, mai vano mafungiro avo, baba vane mafungiro avo, asi vakabva varamba vokakatana, zvinokangasa kunyange vamwe kuti iyohwe vanhu ava vanomboita mararamiro api. Ndidzo nyaya dzinozoenda kumba, vanhu vakutadza kuwadzana semurume nemukadzi. Dzimwe nguva kana tiri mumabasa, pane nguva yekuti unoda kufunga pasina anokukanganisa. Zvino kana muri mai varipo, baba varipo, vanongouya, havazotawo zvinoita vamwe zviye zvekunzi vakabatikana here, ndaida kuzokuonai kuhofisi kwenyu kana makabatikana. Zvino kana ari mudzimai wako anongogogodza opinda, kana murume wako anongogogodza opinda, pamwe uri panguva yekufunga zvakanyanya. Rinofamba iri basa Evanise? Amaizamba ndo pandataura kuti nyaya iyi yakaoma, nenyaya yekuti tikatarisa vanhukadzi nevanhurume, mararamiro atinoita havasi vese vari kuti zviri kufamba zvakanaka kudzimba uko. Ini ndanichinyanya kutarisa kana paine matambudziko kudzimba anenge achisangana kune vakawanana, kana kuti pane vari kuwirirana vaya vari kudanana, haparege kana chikonzero chimwe chete chinoita kuti mumbopesana. Ndinoona sekuti nyaya idzodzo inini ndamboshandawo nevanhu zvakati wandei, dzinonyanya kukanganisa kana tadzoka kumabasa, nekuti munhu anotadza kupatsanura kuti achikurira bhachi riya rekuti ndakubasa, zvino ndiri kufanira kuita zvekubasa ndiri sekretari, uya handisisiri kumba, asi kumba mune nyaya dzamabva muchinetsana. Dzimwe nguva mabva muromo iri mumhino maichisamba musi kutotaura misi, shuwa kubasa ko kungataurika zvinobuda. Kana mabva mane vhiki yese hapana ari kutaura, rungoti tora sadza iro idya, asi ndiye mumwe chetezve achagadzira svutu yekuti baba ava vapfeke. Munoona kuti nyaya dzatinosangana nadzo kumamisha nedzekumabasa, regai ndipatsanangure ipapo, zvakasiyana. Mitemo yekumabasa neyekumba yakasiyana. Munoona kuti neni ndogona kunge ndakatosvinuka
ndichimirira chezvo kuti aiwa tine kodzero madzimai takadii takamira so. Ndakasvika kumba kundini nyanzvi yekurohwa ndakanyarara ndisingatauri. Saka ndoda kuti ndadzoka izvi taendesa kubasa amai Chisamba. Takuda kutarisa kuti basa rikufanira kufamba nekuti pachirungu tinoti production handiti ngazvive nepundutso kubasa kwatiri kushanda uko. Asi pane vanhu tomboda kuti paita kana kuti vanonzi vakawanana wedzimba 2-3 pakambani imwe chete. Amai Chisamba zvingabuda here? Dzimwe nguva kana vari vana vechidika tatorerana ndakuona ucharana nenge maWhatsApp aya mameseji. Zvinokanganisa kuti mhiri zhonga iya yatinenge tichiti tikusangana naye kumba sezvo takatarisana nelockdown yamamabhotaurai. Madzimai anga achikakawidzana namadzibaba kudzimba uko. Ko kana wazoenda kubasa zvapera here? Kune chinobuda here amai Chisamba? Nyaya dzagadzirika here? Dzichagadzirika papi nekuti kubasa tiri tese, kumba tiri tese. Hatina nguva yekumboti aiwa ndambosunungukawo ndoda kumbofunga sezvamataura kuti nguva yekufunga yakanaka amai Chisamba. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo kuti ngatinyatsozvitarisisai chaizvo, nekuti chatinoda kana kuri kumba tinoda kuti musha ufambe, vanhu vanzwanane, tikudze mhuri yedu tichironga zvinhu zvedu. Kana tiri kubasawo zvakare tinoda kuti kambani ifambe, kwete kuti kana mabva makatsamwa kumba mosvika nazvo kubasa. Izvozvo hatitombozvikurudzira. Kune vamwe kunyange vasingatoshanda nevarume nevakadzi akabva atsamwiswa uko zuva rese wasangana naye, kana mukatovamhoresa vanenge vakungoisa muromo muno, kana vakasvika kubasa vakatakura nhamo dzavo pamapendekete avo. Izvozvo tikuti ngazviregedzwe izvozvo. Ndiri kuuya kwauri iwewe Nelson. Ndinotenda Dr. Chisamba. Regai nditiwo kumhuri ndinofunga kuti ndo kune upenyu. Kana tichinge ndaenda kubasa kushanya. Nekuti muchaona kuti lockdown yakatidzidzisa kuti vanhu kana vachinge vashanda kumba ndo kune upenyu hwese. Saka kana kumba kuriko kune upenyu, zviri kuitika kumabasa kana zviri kuparadza dzimba, nemwe nguva munozoona kuti kushanda mese kwakanaka. Nekuti vamwe vari kuti kana vazoendawo kumabasa ikoko kuchamwara ndambotaura huya waakunokonzera kuti dzimba dziparare. Vana baba kumabasa vaakunoshamwaridzana nevanoshanda navo, vana amai kumabasa vaakunoshamwaridzana nevanoshanda navo. Saka nekumwe kutaura saka kune apa urida ndiri kuziva kuti kutaura zvako wakati wande. Saka zvinenge zvaakuita sekunge kune mumwe mudzimai wokubasa kogoita mumwe murume wokubasa. Kana tapedzana 5 kwaane murume wokumba nemukadzi wokumba. Ende mwoyo sezvavakangosikwa wakaita haugone kupiwa vanhu vaviri panguva imwe chete. Saka muchaona kuti wokubasa uya nekuda kwekuti anoswera naye nguva zhinji kudarika wokumba, wokubasa anozowanzopiwa chigaro chepamusoro kudarika wokumba. Ndopamunozoona kuti kazhinji vekumba vanozotanga kunetseka, dzimba dzozoparara. Isu tiri kuti upenyu hwakanyanya kuwandira kumba. Munhu kana achinge apedza Dr. varizaina vapedzawo kushanda kwamakore, vanoenda vanochengetwa nemunhu uya wekumba uya. Saka nekumwe kutaura vanozopedzera vava kuti zvakadii kuti tishande hedu pamwe chete, nekuti hakuna chinhu chakanaka zvese zvazvanzi zvanaka zvose, pane zvazvinowana zvazvinozoshatira sometimes. Saka tiri kuti kana zvakanaka kuti vanhu vashande pamwe chete zvichinochengetedza mhuri ngazviitwe sekudaro, zvine zvazvakaipira. Asi kana zvakanaka kuti mhuri dzichengetwe, vanhu ngavashande vari pamwe chete. Tizvozvo asi panyaya dziri kusumuka apa tiri kuona nhongwa dzakati wandei pane kunge vanhu vachishandidzana, nekuti pambobuda muromo wokuti ndinoda kumbosunungukawo. Kazhinji vamwe vane tsumo yechirungu vanoti kana munhu asiri kukuona mwoyo wake unodokwaira kuti akuonezve. Handiti zvino kana mukangoramba makatarisana makadini muchinetsana, pada kunyange kana nekarunako kai, kana pamwe pada nekakugona kai, pamwe nekada vanhu vanoda kushamisirwa yamungati surprise ga, kungoshamiswa kuti ndaita izvi ndaita. Zvino kana muri panzvimbo imwe chete pada izvozvo hazvizogoneka. Vanganiko vasingazvidi zvekunzi ndakuitira izvi zvamanga musina kundituma zvichifadza munhu. Ngatisangane muchikamu chinotevera.